toenda kumutungamiriri wenyika nhaika tichiita basa rose riri kuitwa nababa ndini ndichariita rose riri kuitwa izvezvi namunangaro ndini ndakutorimira izvezvi zvamai manje baba saka basa iroro ndichariita kumatimana ose emadzimambo enyika ino ndiine mauto zvekuti mapurisa achange ari kushanda izvezvi pandiri kutanga kushanda ndo panenge vakapfeka mauniform kungopinda chete mauniform hakusina kana 1 hatisina kana mapurisa pautungamiriri wenyika ani manje ini Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 mufarongo kudai kusangana nemi pano pa Teachkach MTV apo patinenge tichindobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Ndinokutendai nekuramba muchifamba nesu kana kachinge kari kekutanga kako kusvika pano pa Teachkach MTV ndokumbira kuti wosiya wasubscriber wobva wapfanya kabhatani ako kuitira patinokanda chinopisa unoyeuchidzwa. So nasi panapa wazhinji vanogona kushamisika kuti ko murume wenga amboti zizi enga ari kupi, regai tinzwe kuti zuva ranhasi wakatibatirei vatunzire chinyi. Madzibaba Nyasha makadii? Nanangu mukombativani wakati upenyu aiwa upenyu uri nane kuri seiwo kunobviwa nemabasa baba sango randichengeta tichingodya nhunguru nemambwide. Alright. Aiwa zviri kufamba zvakanaka, tinotenda Mwari. Minduro yangu kuvana venyika chekutanga kuvakwazisa kumatimana ose enyika. Right. Ndichitenda vose vakaisa ruoko nekundibatsira panzendo dzangu dzose ndichienda kumadzimambo vanova veRoad Network. Saka pari zvino minduro yangu yakatarisana nekuguta kwevana venyika. Ndiyo ndakamira kuya pamasaisai. Saka toda kuti nyika sechimiro chayo vana vachifara vanowane mabasa. Nekuti paya patakasira paya makasiya imimi madzibaba muchitaura kuti maizoda kuti muri yeZimbabwe yese inge chindoungana muRufaro Stadium pamwe chete nemutungamiriri wenyika. Zvakare muchitaura imimi kuti ndimi menge muine tsvimbo yenyika. Ndini ndinayo baba, musatya. Ndini ndinayo. Nanhasi makachaitakura. Ndinayo baba. Saka tosununguka sei, toita sei kuti zvinhu zvacho zvifambe, zvakamira sei kusvika pari zvino izvi? Rudo rwevana vanonamata rwakakosha kuchingamidza mutumbi kuti tiwane hurukuro izere nezvenyika yedu. Toenda kumutungamiriri wenyika nhaika tichiita basa rose riri kuitwa nababa ndini ndichariita. Rose riri kuitwa izvezvi namunangaro ndini ndakutorimira izvezvi zvamai manje baba. Saka basa iroro ndichariita kumatimana ose emadzimambo enyika ino ndiine mauto zvekuti mapurisa achange ari kushanda izvezvi pandiri kutanga kushanda ndo panenge vakapfeka mauniform kungopinda chete mauniform hakusina kana 1 hatisina kana mapurisa pautungamiriri wenyika ani manje ini sezvazviri ndakuda kutogara nyanga zvisina kana chii. Iye ndakaita pababa Edbon yega ndiri nemutero wandinoda ngonopedzisa chete wandauya nedunzvi ramambo Marangi nhaika vandiperekedza chiri chinangwa chokuti tichiita basa tiri kuno kuManicaland nhaika ndichiratidza kuti zvese zviri kuitwa -4 ED ndini ndakatakura ndiri kusapota nekunamatira nyika ino nemutungamiriri wenyika nevaimbi vese nemabasa ese ari kuitwa kureva kuti handichada midigari kana mhinganidzo nevana venyika because vese vava vana vadiki. Tsvimbo yaninayo ihombe baba. Ndini munhu ane hasha kudarika vanhu vese vamunofungidzira kana vachivengwa havatori nahasha kana vaValerius vana havatori na asi ndiri kuti hondo pai pasi nekuti takatsvaka denga
Okay. Mazona baba. Alright. Saka nyika iri buda kupona sei. Saka tsvimbo yenyika imenge yamuri kuti munayo madzibaba ndeipi yacho. Itsvimbo inoita sei? Handisi kuzvizwisisa. Ya ndatenda hangu baba. Kuna kachengeta tsvimbo. Iri pabhoyera panonzi pamarova nyati tempire. Okay. Naika. Pagomo rinonzi Mutirwara. Alright. Kana kuti Mutunga Gore. Alright. Naika. Pagomo iroro ndo pane basa rese rekuti muzoona pane tsvimbo. Nezviri kudiwa kuti zviitwe pamusha wamanana. Alright. Tinotenda madzibaba. Saka nhasi semunhu auya pamhepo mauya makatakure mauya muchida kuudza mhuri yeZimbabwe kuti kudii nhasi tisati tabva panapa. Aiwa ndinotenda. Ya paodzi mangwana munzvimbo yaMambo Marange kuno kuManicaland. Tichaita chiratidzo chekuti vemedia vese vange varipo paodzi. Okay. Tichitendera tichizivisa nyika ichitongonzwa vari kwavari ikoko. Tichitira kuti congestion mutauni yekuya kurufaro nezvirwere zvese izvi tombomisa kureva kuti mwana mumadhorobha hapasina anenge achipinda pai mudhorobha kusvika taita launch pamwe chete nebasa riri kudiwa kuti rizadziswe mumusha waMambo Makore. Alright. Mambo Makore vari kupi? Kugokwe. Kugokwe kunova ndo kwaNembudziya. Alright. Kune basa guru randiri kuti vana venyika haisi nhau diki. Ndiri kuti nditsvagei pandiri hapatyisi mapurisa epa Central yeMutare vanotsvaga zviri nyore vanoziva pandinenge ndi pamunenge muri. Okay. Paodzi vanoziva futi pande ndiri. Saka ndiri kukumbira nekusiya nhamba dzandiri kushandisa pari zvinezvi. Muwane madirection vane matambudziko avainawo vakatakura mukati menyika ino. Toya paodzi tichiita basa rekuvhura mining paBNC odzi Marange resources ndicha madiamonds and everything. Tichange takuvhura road madhemu nezvakawanda. Mabasa kuvhura kwari kudi kwari kuita. Ndiri kurangarira vana vari kutambura zvinerera zviri mumadhorobha. Ndichabatsirana nemapurisa nemauto kuti tikochonore vana vese vari mupi tovawana pekuvagadzikira muzinda wekuvavakira ndinawo. Zvinhu zvofamba zvakadi zvakanaka. Alright. Ndo basa randakatakura zvekuti tiri kumining takuwana mari yekuti ndichipa vana chikafu chokudya kumazuva ose. Alright. Kana muchiti kumining muri kutaura nemamwe makorokoza aya ari iwayo ndo zvisiri pamutemo here kana kuti kana vachitota zvisiri pamutemo kana ininiwo futi kana kutanamatira nyika yacho zvisiri zvisiri pamutemo. Saka muri kutiko indine mutemo wedenga wokutumwa kuti chienda kunyika unoparidzira zvikwa zvese ichi ivhangeri. Saka akunda apapo ponesa. Alright. Kwete kuno saka muri kutoti munhu wese ari kuchera zvitori pamutemo anofanira kuchera. Asitori siri munhu muno muchaina sekuru nemurungu. Nekuti mapurazi eze takaramba ndichingovhiringidzwa tichingosamba tichingotenderedzwa mapurazi zvino eze mapurazi ndakatora. Okay. Vese vakagara zvaomo vanotozouya zokumbira kuti aiwa kana sekuru mamadi tachidii tachidai pari zvino vachiri kumboti madzibaba paka ndichazoona kumberi futi vakuti sekuru. Saka basa randinaro harizikanwi asi chandiri kudia kuti ndiperetere ndechekuti nyika idi igute ndoisa zvinhu pachena. Saka gore rino mvura iriko here? Ndambotaura muchiti makasunga futi mvura yacho hongu. Saka izvozvi mairegedzera here zvakamira sei? Ndangoratidza kuti mukadzi mbodya. Saka shoko rangu hwani nderekupedzisira nderekumutungamiriri wenyika kana baba vaMnangagwa neruchengetedzo rwebasa rese riri kuitwa tiri kuriona. Alright. Mukuriona pamweya mukuriona mukufamba ndinozvitenda kushorwa kwavo nekushoropodzwa. Indakamira kuti mashorerwo ari kuita baba vaMnangagwa ndo mashorerwo andingoita sinzi anopenga. Kana pamedia anonzi anodi anopenga. Saka ndoda kuratidza upenzi hwangu hwekutoka kwese kwavakaita tichiratidza baba Edbon ndiwo vane mhiko yekudonha kwebhazi ratenda na 12 o'clock paya handisi kupasiya ipapo. Nhau iyoyo ndiri kuramba ndichidzokorana nekuti vakabata baba vangu pamusoro vasina tendere yekuti vabatwe nekuti umambo hwomusha kwangu hwaifanira kunge ndichindoturikwa ini kuti ndikwanise kukurumidza kuisa mhinduro yenyika. Ndotenda madzibaba. Mashoko enyu ekugumisira amurida kuudza mhuri yeZimbabwe ndeyekuti kudii tobva tasimuka? Aiwa ndinotenda vana veZimbabwe sapoti yamuinayo kuna baba vaMnangagwa nekwandiri uyai ndakakumirira handivazivi namai kuchiweshe ndichavaka chipatara chandiri kuona chidikidiki chiya
ndichawedzera. Alright. Ndicharangarira baba Mzenda. Alright. Hotera. Ndine gomo randakasaita kwa mambo Mugutu. Kwakutama. Ndichanorangarira mombe muri ya Mugabe zvakare pabasa randiri kutanga iri. Ndichaenda panonzi paMarch Central Shamba Gold Mine. Panova pa command center. Ndichanoita basa ndiripo. Tichatora goridhe rese rine nzvimbo iri mupurazi racho huri pasupport unit tichinja mabhesi kureva kuti odzi camp takuibvisa kuendesa kudhuze negomo kudhuze nelocation kuti kana zviri zvechokwadi kuti vari kuita basa zverepublic police vachange vachichengetedza zviwanikwa vakuchengetedza zviwanikwa zvatiri kuchera paBNC odzi Marange Resources tichivaka maestates edu neminda tototanga kurima baba ndo chipo chenhaka chandauya nacho. Alright, madzibaba wanoda kukubata vanokubata ipapi. Wamwe vanogona nguva ine mibvunzo yavanenge vainayo vada kutaura nemi vanokubata isei. Ndinotenda. Namba inini namba ndidzodzo asi hadzisipo. Ndofunga muri kungonzwa chiitiko chekuenda kwefoni yakaenda neline. Matifoni yakaita sei? Ndo ine mhinganidzo dzakaitika kwaMambo Masuku. Ndatengerwa pano pa Teachcash TV kuti ndiwane kutengera ifoni. Novinga kuti basa rakazonoitwa uko ranga rine mhepo. Alright. Ikatakura kanzi mumvura bvu. Yakasimudzwa nemhepo. Hongu iri paruware pa CC John Roads. Ndo pandakaita teuro ndiri kuBulawayo. Saka basa iroro rakawanikwa naMambo Masuku. Vakati aiwa hazvina mhosva ndo chiremera chegomo ripi rinoi. Saka nhau iripo ndeyekuti tichingobatana ndichigadzirisa nhau yekutambura kwevana venyika. Maartist tovaka maground, tovaka road, torima minda yedu ine maburazi anokwana ita more than 10,000 hectares. Torima chibagi nemaswera. Ndizvozvo. Saka ndo chandavinga kuvana veZimbabwe kuti uyai nekufara tiri paodzi papolice station paodzi ndo pamunongondiwana. Saka namba manje toita sei panamba pa line riri kugadziriswa rini madzibaba? Handina mari yekutovhurisa kana foni yacho handina baba ndiri kutobva kusango kuti azotorwa nedunzi raMambo Marange kuti tisvike kuno kustudio. Saka tinongoshandisa idzodzo kana zvichinge zvaita vanongokubata ipapo pane dzekudhara idzodzo 775 ka 690 969. Alright. Tinotenda madzibaba. Kana apazowanika rubatsiro rwefoni aiwa tinodzoka paWhatsApp. Asi pari zvino uyai paodzi ndo patichange tichibatira basa ipapo zvichienda mberi. Tinotenda madzibaba muri yeZimbabwe nemadzibaba nyasha ndofunga manzwa hurukuro yataita nawo kubva pawakabva panapa nhasi ndozvawauya wakagukuchira wakatibatira zuva ranhasi. Hanzi nzeva hadzina munin'ina vanoda kuvabata hanzi izvozvo vari kubatika paodzi foni yakatorwa nemhepo vari kuita basa ikandowira mumvura sematsanangudziro avazviita. Thank you very much. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinoteera apo patinenge tichindobata nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Thank you very much. Bye bye. Teachcash MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcash MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcash MTV tinodzifamira. Dojipondora, Dojipondora,